vanoisa hani, vanoisa chocolate yevakuru inovava. Hatina kumakwa. Inyaya yeunderstanding yokuziva kuti kana munhu akura anorespekta utano kudarika entertainment. Uchivaona kuchingoona ndaita musha. But mfana ukavava nokanda uko. Sa doctor anobva aisa chocolate mbichana. Isimakura mazuva atakakura mushonga wechikosoro watainwa pepo so wainaka. Zvokuti vamwe wako vakapiwa vachikosora waitozonyepera kukosora kuti unwewo. Waiza kuti wanzi mupei. Unoza ndikuruza. Levels and dimensions. So the two acts of God, the miraculous and the systematic. The miraculous, he said, let there be light. Systematic, he created the sun to provide light. Saka kana uchida chiri muremu ye systematic, you must know what to do. Kana uchida kubenefita systematic, so chona kwani solar power. Solar power iri kubenefita from the sun. Aisi kubenefita from the first light. Yakanti na mwari let there be light. Man is working with the systematic kuachieve vision on the ground. My earthly issues anunyanyo demand knowledge more than prayer. Sachona vana vadi kutidza kana marketing vadangona madro zvanotengesa zvifambe. Ana research on the ground. Time yekutiswa marketing onzo kuti baba vedu vane zodzo namatai baba vane zodzo. Zodzo riripo. But you must know, get knowledge on the ground. Amen. The systematic yaita kuti vanhu vatize kuchechi havani kuudzwa zvekuita vada kunamatirwa. Is a great man of God akunamatira zvinofamba. That's true. Minamato inokosha. But chinzwa ka munamato kana kuti anointing yakafanana nepetrol. Mota ikaiswa petrol shuwa inofamba. But munoziva here futi kana kuti isina petrol inofamba ukaipusha. Aize. Ukatopusha mota ubvasari ngemutown inopinda isina petrol. Kune the systematic, kune chinotoda oil. Kogoita zvekuti you can have manually and things can still work. So Mwari vakati let there be light. Ndo Mwari mumwe chete akasika zuva. Anosikire zuva iyapo to let there be light. Adi ngoti kana light iri kwa zuva rine basa rei. Ari kutoziva kuti this kind of light harina source parinobva, which is a miracle. But ndaakusika zuva rino create a light rine source, which is the sun. Source ya achievement pama earthly issues anoto demand academic knowledge, discipline, understanding. Discipline hauna, unachoona understand academically unachoona uziyo. Ulingoti I believe God for a miracle. Kune imwe miracle yekuti anotodzivisa mwari wacho kuti iitike ndiwe. Okay, I'll help you this way. Pakanzi kune murume ari kumusoro. Vanhu vangopiwa warning. Kune mumwe afamba achirepa vanhu achipa vanhu pamiri kumusoro. Vanopanika panapa kana zvataurwa vakadzi. Nokuti ndo vanoita nhumbu. Murume kana whether wakangwara hauna haumitisiki. Your nature is your defense. Systematically you are defended. Kana pakaita munhu ari kumitisa vanhu stereke, iwe hauna kana pressure nazvo. Hakukwanisi. Kana akatotry hazviite. Why? Your system yakatokupa an answer already. There are systems on the ground we need to know. There is knowledge we need to acquire. Vanhu vari kunamatirwa ende vanhu vanzwa kuchinja machechi. Pastor wacho anenge ana power. Takaenda uya ana power. Kune zviri muremu yemiracle. Kogoita zviri muremu iri systematic. 1 Kings chapter 17 verse 45. Murume anonzi Elijah anamata pagomo. Ataura kuti ndiri kunzwa kupinda kwemvura zhinji. Akapfugama akanamata. Akawana revelation yekunzi tuma muranda anotaridza towards the sea. Sea water imvura yakanaya. Iye ati ndiri kunzwa kupinda kwemvura ichanaya. Rain ndo mvura ichanaya. Water imvura yakanaya. But paati ndanzwa kutinhira kwemvura zhinji which is rain. Aifanira kutarisa mudenga kuti uchaona makore uchaona pachiitika zvakati. But akatuma munhu by revelation yekuziva kuti kune chinonzi water cycle. Vazhinji vanhu vanobvunza kuti mvura inobva kudenga.
inobva mudenga. Rimwe date atisabvela kuenda South Africa iri mundege. Remu yatava tiri kwakusinganayo makore anga ari pasi. Ndopandakaziva kuti mvura ibve kudenga inobva mudenga. Asauziva ukapinda mundege kaona kwamunoenda kuchinzi kuri kunaya, kunotozonaya kutodzika kwakunomhara nokuti munoenda above the clouds. Saka uyu paakati ndiri kunzwa kutinhira kwemvura zhinji, akatuma munhu kunotarisa kumvura yakanaya, sea water, achiti pane mvura ichanaya. Kuda kuti ari kuti there is already a connection yezvinhu zvakaitwa pane zvinhu zvinoda kuitwa. Kuda kuti zvakaitwa kudhara pakava newater vapor zvikarilisa, maclouds akazara, mvura inoturuka, kune water cycle which is a system. Nyangwe anamata akacheka the system in the cycle. Kureva kuti kana parinoti muranda paakadzoka ati ndaona chinenge chibhakera like a man's fist rising from the sea. A man's fist chibhakera chinorepresenta kubata. In other words, ivhangeri rinotaura ukatiri spiritually kuti zvinobatwa nemunhu zvinokonekta zvaanoda kuitirwa naMwari. Ndaona chinenge chibhakera like a man's fist rising from the sea. Mvura inonaya, it falls, it does not rise. But ari kuti ndaona like a man's fist rising. Kuti there are systems ekuti as long pane chaita rise, automatically something will fall. Kana pasina chaita rise, forget about what will fall. Because it's a system. Ndaona chinenge chibhakera chichisimuka rising from the sea. Why? Vakamirei mvura ichanaya. But vari kupiwa confidence nezviri kusimuka zvichienda mudenga, iyo vakamirira zvinobva kudenga. Kuti pamwe kazhinji zvawakamirira kuti zvichaitwa nedenga zvakatomiswa nekuti pasi pacho uri kuitei. Kana Mwari achiti I'll bless the work of your hands, don't try to pray about it. Make sure your hands are working. I will bless the work of your hands, not your prayer. So make sure kana wakuda that blessing, your hands must work. Umira kutaura ndimi bata. Zviri kuropafadzwa usimunamato kubata kwemaoko. And Psalms 23 inoti anozodza musoro namafuta. Chinonzi musoro hausi uyu, ma-ideas. Unopiwa an anointed idea. But kana wazodzwa musoro namafuta, chinofashuka chi? Mukombe. Mukombe ikapu kurati zvaunobata zvinobleswa nekuda kweidea yakazodzwa. Saka idea ikauya ikaropafadzwa, uku kusina mukombe wakabatwa, ndiwo uchatofashuka. Ngematimu atichabata gore risakupinda, ukanzwa pangonzi year of increase, itya kana usina zvaunoita, nhamo inowedzera. Nokuti panongowedzerwa zviri kuitika. Kana tokutipa ka. Tokutipa. Ukanzwa vati year of increase, tisa. Kana usina zvauri kuita unokuwadzwa. Wese vakati year of multiplication, men say multiplication is dangerous. Billion times is zero. Saka kana zvikawanda sei pasina iripo, unozvisa kuti zero ndiyo. Chauri kunamata kuti Mwari itai, chiri mumasystems here, kana chiri muremu yekuti automatically God will just do it. Mwari akaburitsa vanhu muEgypt kuti vaende Canaan. Changa chakaropafadzwa Canaan iland. But vanhu havati vakapinda Canaan votanga kutoguta, vanofanirwa kurima, they must till the land kuti va benefit the blessing yakaiswa muground. Promised land haisi promised fruit, iland, which means you must learn to plant a seed to get the fruit. Mukapinda Canaan mukasarima, munofane nzara mnzvimbo yakaropafadzwa. Sachona some people vana Mwari vakaropafadzwa, but hapana iripo. Why vari kuCanaan havarime? Vakangomira kuti Mwari unoita zvinhu, unofira imomo. It's a promised land, nzvimbo. I love to repeat this. Ndakazitaura nezuro. That's Deuteronomy 11 verse 10. Mwari asati apa vanhu land, akapa vanhu information iri valid kuti vave nema-good results on land. Hakuna chinobhowa kuti une land but une nzara. Amene Zimbabwe kuninzwawo. Hakuna chinobhowa chekuti you own the land and you are hungry. Ivunaro but nzara ndo vakuru vari kukurova. So your problem is not owning the land. Knowledge iri papi. Deuteronomy 11. Mwari akambopa vanhu land. Zveland hazvishupe zvirimo. Mwari akambopa vanhu land. Vasati vasvika ikoko akavapa the
information inopedza hunger in that place. Deuteronomy 11 verse 10, I'll read. For the land that you are now entering, take possession, is not like the land of Egypt, from which you have come from, where you sowed your seed and irrigate it like a garden of vegetables. But the land that you are going to take over is the land with hills and valleys, which drinks water from rain and heaven. Vanhu kwavari kubva kuvairima, kwavari kuenda kupromised land vari kunorima, chichangova nedifference. Uku vairima vachiita irrigation vegetable gardens, uku kwavari kuenda vakunova commercial farmers, uku vanga vari masubsistence vaingoita zvekwavo zvemhuri yake. Mindset iyo ikasashifta kumaZimbabwe nzara ipere, land iripo. Why? Tagara tichirima even tisina land, ndokurarama kwedu kumisha uku tinorima. But pamisha munhu anorimira mhuri yake kwete nyika. Saka munhu kana azopiwa task yekurimira nyika, number one thing, afane kuva selfish. Anofanirwa kumotivatewa nekuti Zimbabwe must not go hungry as long I got land. But akumotivatewa ne-nation at large. Varume kubva pa small scale uchienda pa large scale, panotoda shift of mindset more than ownership. Why? Saka uchiona kuti munhu akatozopiwa even dhizi racho rekurima, harime anotengesa otengera mhuri yake hembe. Why? Haana mind yenation, ada kufita achiri kurimira zvemusha iye akapiwa nyika. Mindset ndo hanga kuite land. That's why Mwari pachaka achipa vanhu land akati uye kuma lessons kuno kwamakuenda pakasiyana kuEgypt kwamairima kumareserva bambaira dzako nyemba dzako wotengesa otengera vana bhutsu. Apa maakurimira nyika kwaHarare havana ivhu vana rimai nyika ipone. Iwo rima tuiti twako cheka nejeko otishotesa chingwa. Ononge pane mweya wechina na Mwari akazviona kuti munhu ashifta from zafana. That's why marriage is meant for men, not for boys. According to God, marriage haisiya vakomana ndevarume. Murume achasiya baba namai kwete mukomana. Why? Nokuti ukaipinda uri mukomana, chikomana hachina responsibility, chine joy. Boys and men zvinhu zvakatosiyana. Ana baba vanhu vakadzikama zvekuti anonopfeka hake mapushi vanake vachichena, but boys anokwikidza majini momari baba. Unoziva kuti uyauraya mhuri yake nemajini. Ameno andotobata. Kana one man who are responsible enough to take care of the family, kana uri boy azviite zvese zviri centered on you. Saka even shamwari dzako dzikada kuenda bhora sana, havana need yekuya vachinoka kuti vakushedza, anokuridza kodhi vari kunze. Iwe uri mumba nemukadzi unotodaira uchiri mufesi ende unotobheja kuti kwese kwaenda dhibari ndoenda ione mhuri. It's not meant for boys, it's meant for men. Why? Boys and men need difference in mindset. Kwete ndebvu umukati umu nokuti kune madhara boys futi ka madhara jonzo ane vazukuru vainoti boys retoners. He shift your mindset kwete age. So the acts of God are in two dimensions. He acts in the miraculous way. That's why akasika munhu kubva kuivhu, but ada kusika mukadzi wemunhu akadhila nemunhu wacho. It's now a system. Pane source yekutora mbabvu yemunhu, but pekutanga pana Adamu apatorwe mbabvu kuunganidza mavhu. Zvinoda kuti kune level yaMwari ye-creative ability, kogoita level yaMwari yekuti he forms things from the systems. Zvizhinji zviri panyika zviri musystematic form, ende vanhu vari kuzvibirira mugomo vachizvitsvaga. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, munhu otoenda mugomo. Mwari uchiburuka imomo wamuwane. Why? Wakatadza kuti balance is systematic. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asanowanikwa kumaraini kwavo, otoenda kumufakosi. Imbomira kuenda mugomo, enda kurokesheni. Wakwavari havasi mugomo. Why? They are now in a systematic level. Chauri kutsvaka ichi chiri musystematic kana mumiraculous. Wese handichaakundikana, I believe God for a miracle. Sometimes you must believe God for instructions so that you know what to do. Yakuba John chapter 9. Munhu akasangana naye akaonekwa naJesu ari bofu,
haana kuona paakaonana naJesu. Akaudzwa kwekuenda akazodzoka achiona. Kurati pamwe pacho Jesu haakuporesa, anokupa instruction yokuti ukaita unopora. Luke 11:17 varume 10 mapere mbudzi vakati mwanakomana waDhavhidhi tinzwirei ngoni. Jesu haana kuti mapora kondora vaita kavanorwara. But Jesu akati kudii? Go and show yourself to the priest. It's an instruction, assignment. But vari murodhi kuenda ndopa vakanoti vapora. Kurati kune imwe healing isingade kunzi you are healed. Inomoda kuudzwa zvekuita, then you discover your healing. Saka uchiona pane zvawakatonzi ita uite nokuti une mese pamwe pacho ipapa ndinoona unzwa ngeJesu akaita off topic. Vati tinzwirei ngoni kwete titumei. Sandanga hanzwe. Vanhu vari kuda tsitsi yako apa basi. Go and show yourself. Ari off topic. But more off topic imomo vakadiscover healing yavo. Let me warn you and help you. Mwari havataure zvaunoda. Vanotaura zvavanoda kuti ude. Nokuti ndo zvakakunakira udarika zvaunoda. Mwari havataura. Vanhu vakamborumwa nenyoka murenje. Vakati Moses taura Mwari wakabvisa nyoka. Ivo ndo vari musango murenje. Vari kurumwa nenyoka. Woti Mwari ngaabvise nyoka. Dziende kutaunira. Anofanira kubuda ndiani because vanhu vari musango mune nyoka. Vorumwa nenyoka. Woti Mwari ngaabvise nyoka. Dziende kutaunira. Saka Mwari akati aiwa, imi mjimi tori kumareni kwenyoka. Saka tautongogadzira imwe, ngatizowanda ndokumareni kwake. Moses gadzira imwe. Moses ndokubvaisa nyoka padanda, vanhu vakanzi ukatarisa nyoka iri padanda unorarama hausha. Vhangeri uri asina kuchipa bhururu. Uri kuti ignore dziri kufamba idzi. Tarisa isingafambe. Ende dzari kunzi ignore pamwe pacho yatombokumonerera kuko. Wanzi siyana nazo tarisawo. Saka pane vhangeri rekuti isafocus pana Kristu ka. Iwo zvati dhora rashuka. Wanzi siyana nazo zveikonomi siyana nazo. Tarisa pamuchinjikwa. Wanzi wati randi mara vakachaita kuti asiyana nazo. Kuti vhangeri sokuti handina kuchipa. Zvekuti ufuri kuita mari siyana nazo tarisa pana Kristu. Zoti 10kg payava. Vanofundisa vari kuti rambai makatarisa pana Kristu. Zvakasema price. Saka pavakatarisa panyoka iri padanda vakararama. Ukaverenga zvakanaka Mwari haana kubvisa nyoka. Akabvisa mari results ari negative. Vaiti vakarumwa vaifa. But pavakatarisa nyoka iri padanda havana kufa. Why? Nokuti iri padanda inorepresenta kufa. Yakafa artificial waifamba. In other words, solution inenge problem. Solution yakafana ne problem inyoka chinobatsira kutarisa imwe nyoka. So you see there are times yekuti Mwari akakupa solution ikafana ne problem hauponi. Moses akaberekwa muslavery kuti aburitse vanhu muslavery. Iwo unotarisa munhu ari nani kuburitsa vanhu muproblem. But Joseph akatozobuda mujeri nekuda kwemumwe musungwa. Kana ari Ruth akatozororwa naBoaz nekuda kweimwe shirikadzi yange akafirwawo futi. There are times yekuti solution ikaiswa panenge pane problem haupone. Pamuchinjikwa chaipo Jesu akati kune bavha wani kuenda kudenga imwe haana kuidaro. Yeti dziri tu dzine same opportunity. But imwe ndokuga yakagaya kuti tese takarovererwa so anokuendesa kupi. Iye atoriwo pama1 atone minzwa mumusoro itori nani. Imwe mbavha ndiyakandiri kuenda imwe haina kuenda. Why? Don't I take a telephone or that and what to was at that time? Zakuti, Mwari unounza solution. Iri murem. Yes, I would in yes, I know. So, John Maraka raise a prophet or solution in Nikamedu. We don't trust. What's Tom Ziva? Saka shite. Face. Yeti munu, Amari will not tell you kule. Anoto for Marania iko, Anto Sikano futi iko. Kana ari Pastor Chris Nigeria wamugata na yonto mutikiza. Yoto Pastor Chris anabatikiza ane chechi. Oza wanozowana. Anatiti jeksa. Marani babuda umuntu mti jeki. Ati jeki so ari kuroba. Ya, unoti kutera Jesu kwabuli nyorere. Daya akaberekerwa muno, akatangira basa muno. Ma disciples ave nomunetsa kuwana. Muno. Imagine muno ungoya uri pabasa ova kuti siya basa ditevere munoita nezvei ungofamba unezonoti aiwa atanoda uraya mhuri yangu Jesu ingofamba achisisa vanhu mabasa kudai basa tere siyai basa ndei siyai basa ndei siyai basa
Imagine vanokaenda kumba vanodza adzimai vavo ndazosiya basa tiindawo vane blasi vandokufamba naye ikoparara haumbozvimaginawo asiri nyore magara nai pasi Jesu makumubvunza mudhara kuti akukuteerai manje saka misheni yenyu ndei dzandakaya kuzofa satokuteera wofa tozodii anyway regadisiye izvozvo. So the same God akati let there be light, he went on to create the sun to provide light, 2 dimensions of light. The first light without source, second light from the sun. Saka pesa paunotsvaga zvinhu muna Mwari, make sure you got this understanding. Chauri kuda chiri mu miraculous realm kana kuti mu systematic. Pane chinofanirwa kuva ne source. Kogoita chinongova miracle chekuti achitsese kuti zvafamba sei Mwari vangokuitira. Kogoita zvimwe zvokuti vanoita nokuti pane patiri kutangira. Jesu paakaisa munhu mavhu akamutenda unogeza, ari kumupa reason yekuenda kunogeza. Why? Nokuti tsana pamwe wanga wageza kudhara. Saka vakaita dhaga vanogona kutumika. Also that time zvokuti panoiswa a reason to do it. Imagine murenje vanhu pavakapiwa 10 commandments vakanzi usaba. Zvazviri izi kuti varegere kuba nokuti hapana chekuba musango. Saka pane pamba kuti unyesoro vhangeri rinokupa advantage. Kunge mazuva atiri kuparidzana amavhangeri tiri pari nani hatina pressure steering. Vanhu vaifanira kutendeuka vega, but ndiri kuona zvitoita worse because mazuva atiri kutadza chaipo kutadza kwaoma. Why? Nokuti kutadza unofanira kuva nezvekutadzisa kuti ukeche unofanira kuita mari yacho, unwe mari yacho, urove munhu pawa racho. Mazuva ano hakuna. Unoona kutosvira usina kutadza kwete nokuti haufaniri kutadza, hauna zvekutadzisa. Vanhu vakutadza ndikutaurirai. Mubvunza kuti wambotadzei asi hapana. Unotadza une mari yacho. Unorova munhu une pawa. Uda kudada unei. Uda kunwa iripo. Nekuti vasakwereteswa ndaona vari vadoko vasina kutadza. But environment yari kudaro. Kutadza kwakutonetsa kutadza. Munhu hana manje. Yet it is advantage. He said, let there be light, and there was light. That was the first day. Saka zuva iri rakauya madays ako. Saka kana munhu akunamata Mwari, kalenda rake haritangire pana sun, sun, controlled ne earth. Rinotangira pa spiritual understanding. That's why I chose to help my brothers from the Sabata. Kuti nzwa nyaya kuti 7th day Mwari vakazorora, it's biblical, it's true zvirimo, but the truth is vakazorora kubva pa first day. Saka day ravakatanga kusika kwakusina zuva. Madays epanyika anotangira pakuti how the earth rotates around the sun. Saka kana tichiwaniswa Saturday nezuva iri nekalenda takatononoka ne 4 days. Nokuti zuva iri rakasikwa day number 4. Kuti pamwe kutobata Saturday pamwe kutobata chiri chipiri. Alright, mira ndikupe zviri izvi. Anotenda Bible chikora Mwari rezvokwadi. Joshua nevaGibeon, Joshua chapter 10. Akataura kuti zuva ngarirege kufamba, ngarimire pariri papa. Zvanzi paka zuva rakaramba rakamira kwenguva inokwana zuva rese. Kuda kuti Friday hachisiri Friday. Takadzorwa mashure naJoshua. Unless kana kuti Joshua anambodaro. But rinoti akatodaro. Alright, pana Joshua pamaopanzwe. Hande kuna Hezekiah. Hezekiah abvunza kuti ndipewe chiratidzo chekuti ndinorecover. Zikanzi aiwa richatodzoka futi mumashure. Saka Saturday haisi Saturday. According to Bible haisi. Ende zvikagumira pakuti Saturday takuvara nokuti tinotangirwa nedzimwe nyika. Kare Mwari ainamatwa necertain group vaIsraeri. Mazuva ano anonamatwa nevanhu vanotenda vakaparara nyika yese. So we must get a common revelation, more than one thing chinoti separator. Zvafanana nokanzenda unoparidza kuJamaica. Vese yekuti maka dzakadai dzakadzojiwa dzakati iwo akatombojakana ne1. Kungoti ukapavhura kuti handiyoyo muri kurova. Service yapera. But you must get a revelation concerning the church spiritually. Alright, physically, muka dzekuti kana dzadya dzinozeya. Ndodzamuchadya. Dzinodya dzisingazei musadya.
dzinozeya kana dzadya ndo dzine mahwanda akaparadzana ndo dzinodyiwa pakajeka wani. Mhuka iri hwapa iri common pasi rese inodyiwa is the word shoko. Why? Nokuti ine mahwanda akaparadzana Old Testament neNew. And kana waiverenga zvawanza hazvisizvo nokuti zvanzi kana yadya inozeya. You must meditate upon the word. Mhuka yacho ndiyo iyi ine mahwanda akaparadzana. And kana waidya usati zvawadya ndizvo. Learn to regurgitate, to meditate upon the word. Dzinodyiwa ndo dzinoti dzikadya dzinozeya. Kuti kana wanzwa shoko, the inner man, the spirit man must meditate upon the word. So kana usina meditation, une understanding, unokonzera chaos. Nokuti munhu wese anoverenga Bhaibheri anorinzwa. Ende ukatorinzwa yato mistake. Ukariverenga unofanirwa kunzwiswa naiye. Ukangonzwa wega watotikuwadza. Usimufunga kuti munhu wese akaverenga hanzwa anonzwa. Zvakanyorwa apa isiriyo nyaya yacho. Handaverenga vhesi ndichida kutanga kuparidza. Ndikapedza vanhu vadi kuenda kuti hatazvinzwa tozwa mangwana. Ndapedza vakutomira nditaure zvandisina kuverenga. Kuti vanoda kuzwa zvisina kunyorwa. Zvakamira vanhu vese zvisina mbonyorwa. Zvakanyorwa ndaverenga kavasi kuenda. Vakuda zvimwe zvisina kunyorwa zvacho. Ndozvamiri. Ndozvanoziva kuti ndoshuwa manje. The miraculous and the systematic. Ndanzwa kutinira kwemvura zhinji muranda akatumwa kunotarisa kumvura yakanaya. Why? Mvura ine water cycle. It's a system. Unofanira kutarisa kuti zviri kuitika nemisako yacho. Nokuti ukabreaka the cycle, chinhu chiri musystematic hachiitike. Asi kana chiri mumiraculous realm chinoita. Why? Miracle source yacho is the word of God. But chiri musystematic, you must know what to do. Ziva zvinoda kuitwa. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Takapa ndogara chipa example yekumunda. Vanhu vanodzinga mhuka kumunda havachaswera kumunda. Munhu anofunga kudarika mhuka. Akagadzira chimunhu chinomurepresenta. Chisingataure, chisingafambi. Chinongopfeka head so chiri chewaya chakanongedzera shiri so. Hadzipinde. Why? Nokuti hadzifunge semunhu. Dzinongomira musaidi memunda dzotoudzana kuti anobuda manje manje. Amira anoneta munhu anobuda manje manje. Abude, anete, pungwe. Dzinotofenda dziri musaidi memunda. Dzichita chabuda. But pakazoya munhu akangwarisa akadziparidzira manje. Ndauya word of deliverance munodya chete. Da kubvisira problem yenyu. Tipei ma 20. Dzinobvisa chotakurwa dzobuda dzodya. Dziona kunge munhu akatumwa. Gamba chabviswa ichagara achishanda even chirimo. Unomboziva kuti Satani hatatse Mwari kushanda. Rega nekumashure. Akamboita mubvunzo kuti Satani uyu akatangira papi. Bible robva rati iniquity was found in him. Pakuti akava developer pride. Akafunga kuda kutora chigaro chake kuisa pamusoro pechigaro chaJehovha. Satani haana kubatwa nedhimoni kuti ave Satani. Origin ya Satani haisi demonic, thinking. Kurati kufunga kunodarika demoni power. Nokuti Satani kuti ave Satani haana kupindwa nemweya wetsvina. Akafunga. Kufunga kunokuita Satani. Kufunga. Satani haana kupindwa nedhimoni kuti ave Satani. Kwakusati kwaane madhimoni zvakatangira paari. Ndiye akatozi recruiter. Kurati paakava Satani kwakusina kana mweya wetsvina. Saka akava Satani pakuita sei? Thinking. So Bible richiti as the man thinketh, so is he. Kufunga kune nyaya. Saka battle yemunhu na devil, message inotanga yasvika mu-mind, mu-thinking. Patoparidzwa so unongochita havasi kutaura Yesusu maombero akaita zvina. Ungoparidzawo so thinking inokurambira. Saka Romans 12:2 ichiti your mind must be renewed, kwete removed. Renewed by the word. Kuti mind yako iri corruptible already nema systems on the ground. You need renewal with the word of God. Kuti uve the right thinking, right belief, unotoda renewal of mind. Saka to corrupt dzinotenda zvisizvo. Imagine munhu nyange munhu achida kubudirira. Get this example. Munhu achifamba so kamuti nyoka iyi. Abvunze kuti kupi anongosvetuka because ane fear ende chiri mari chekuti ukanzi nyoka itori pandiri. Hakuna nti nechekupi. Munhu akangonzi nyoka anosvetuka. Unogonosvetukira kwairika.
but inyaya kuti ndozvawaka program yaenda pakangonzi nyoka iri pano. The same person ukamuti $100 yonzati kupi anzati mari iri kuri but nyoka pano. Mind yakatoprogramwa kubhiriva kuti disaster is ready for me, success is still far away. Mind yedu kugadziriswa. Tine zvinhu zvatakatenda tichifungidzira kuti pamwe kuva nepersonal discipline kuzvibata gamba kuri kuzvibatirira. Self confidence inototenderwa neshoko. Ende kuzvida kuti one vhesi yacho ida mumwe wako sekuzvida kwaunoita, kuzvida kunamata. Kumwe kusazvida kusi kuva nediscipline, kuzvimwe china. Self confidence kumbotenda kuti zvinoita. Mwari akandisika nechikonzero. But hepano pane nyaya kusaziva the acts of the apostles, the acts of God that are in two dimensions, the miraculous and the systematic. Munhu wese ari panapa anombosikwa naMwari uyu. Hasi mamira okuti Mwari wakangoti puka ngapaoni munhu. Vanhu vakaberekwa. Vakasikwa ndakanzwa ini 2, Adam na Eve. Zori kana uchinzi Adam pamwe ndiwo takafunzwa ndi wakasikwa, but kana usinganzi Adam uri mugroup rese rakaberekana. Zodai mudhara wako asina kumborora zvaipera zvakadaro. Mwari angasikapindire kuti angomugadzira mukomana mamudzvanyirira. Vakasarorana zvatobvara. Why zvakaiswa masystems? Saka chiona mufanira respecta mubereki wako. Akangodhinikana kuti anchada kuroora. Even Mwari achida kuti uya uchauya. Mubereki anokosha. Ndikuti kutipa uendewo paholiday neshuga. Watimu rera kamira. Yavosiyana nazvo amena ako ndikutokutaurira. Ndangoti bherangoita bachura zonetse. Dai usipo enda pana complain kuti aupo. Vanhu vari ndafuka. Dai usipo pana kana ngoti but Joseph hapo. Zvaipira zvakadaro. Saka noiona unokoshenda kutendwa. Vakaplay a role. Ndikuti ngirozi haikwanisi. Why Mwari angasisiri mulevel yekusika vanhu. Angangosika vanhu tu akapa word of command kuti berekanai. Mukasaberekana ndizvozvo. Amboti amanonoka kuberekana ngadzira wakomana. Hakuna. So you must learn to respect your parents. I've got this to teach people. It's from my own research and understanding. I don't think kuti kana une mweya wa Mwari ungave nemweya wekuti kana kune vamwe vanokundikana muzvinhu zvaMwari uve a voice that speaks negative to them for the sake yekuva nepride kana mbiri nekudii. But the truth is kana une mweya wa Mwari chese chaunoziviswa naMwari singazivikanwi nevamwe haisi nyaya kuti you are too intelligent. It's by grace. Chese chaMwari chaunoita kana kwanza unoziva stereki inyasha. Hakusi kungwara kana kuchenjera dzingori nyasha. Saka kana kune vamwe vakakundikana hauna right kuvatuka. Why? Get this revelation. Kana kune munhu akakundikana muministry, ini ndiri muministry, ndikasakundikana that way, munhu yeye kwandiri hasi failure, is a teacher. Nokuti akandiratidza kuti hazviitwe nenzira iyoyo. Nokuti dai asina kukundikana iye haipinda ipapo ndini. Pamwaona kundinzwa. The good Samaritan akabatsira munhu anga akapondwawo. Munhu akapondwa uyu akaitira mufundisi favor. Nokuti munhu uyu akapondwa murodhi yekuchechi. And akangoti achipedza kupondwa mufundisi ndokupfuura nepo. Zora dai muchinda asina kuenda ikoko musi wepaipondwa pastor. But pastor vakasvikopfuura vachinyenyeredzamo. Osapati patinoignora mwanhu waMwari kana vari maproblems. Yeti vakapinda muproblem kuti tisapinde muproblem. Hauna undinzwa iwe. The good Samaritan akabatsira murume anga akapondwa. Murume akapondwa uyu akaitira mafundisi favor muRevhi nemupriest vaishandisa same road. Vakatopfuura vakaona munhu apondwa. Kunoti dai murume akati nhasi handiende kuchechi paipondwa pastor, matsotsi anga ari murodhi iyoyo vaingomirira chichatanga kuuya. Saka ufanira kunyenyeredza nekutaura negative kune vamwe vari mufailure kana vari musame road yekutenda. Hauna mbonzwa iyoyo ndodzokorera futi. Road inotaridza kuti munhu aenda kuchechi ikoko nokuti muRevhi ndo yaanoshandisa iroad yekuchechi. Kuti kana tese tiri musame road tine kutenda kumwe chete, kukundikana kwemumwe hakushambadzwe nekunyadzisa vanhu. Why? Nokuti paakundikana he has become a mentor for us not to fail that same way. Saka mu Christian walk hamuna ma-failures, mune ma-mentors. Amene kana uri unoda kuwatuka watuke zvako. I chose to differ. Kukundikana kwawo kunobatsira ndizive
kuti nzira iyi haishandiswe. So to me it's not a failure. He has become an example to me, so that handipondwe nokuti kana iye atopondwa panzvimbo pamfundiso. Dai asina kuenda kuchechi day iroro, pastor vatirega ndiende kuchechi ndo aisvika pama1. Saka rega kuseka vamwe vari kukundikana kana uri same road. They are become examples for you not to fail the same way. So learn to respect each other. Gona kudzidza mukukundikana kwevamwe. Uregere kutaura zvinonyangadza nezvakaipa pamusoro peupenyu hwavo. Why? They've been made examples for you to learn, not to follow the same way. Kana une nyasha zhinji unamatirwa vamwe nekuti iwe unodawo kunamatirwa. Wese unorespecta as a general from the Bible, ane ma-areas anga ari weaker anonidawo favor and prayer from others. Abraham chaiye wakanamatira Sodom. Aitoziva kuti vanhu vacho havana kumira mushe, but ainegotiata naMwari. Why? Ane a heart of a father. Saka achinzi baba Abraham. Munhu anonzi baba nyange vana vaine musikanzwa ane a heart to protect and to nurture in the right way. Don't be a father who mock others. Abraham aitoziva kuti kuri kuendwa kuSodom kunoona anoshereketa. Wakati aiwa Mwari ndoda kumboita intercessor umukomuka wanawo vamwe vashoma. That's the heart of a father. Why? Nokuti newo une vana. Ende murwendo rwako rweubaba une ma-issues. As long uri alive. Vanotaura shona ndo vada vanotiseka urema wafa. Don't mock others. As long uchiri mupenyu. You can fail the same way or the worse. Unondopinda mawanari worse kudarika wangu wachinongedzera. Handisi kuti vanhu havatsurwe, but ndiri kuti vanhu havatukwe. There is a great difference. Kutsura it's out of love. Kutuka it's out of pride. Ndini ndineze kwete batsotsesa pada zozikana. That's pride. Kana une mweya wa Mwari nyange achikundikana unotsura utuke. That's the love of Christ. Ilo la Mwari tinoenda kuti it's good news. It's good news even to a prostitute. Kana manze ndaye munoparidza the gospel. Gospel zvinoda nhau dzakanaka. Hatisi nhau dzakanaka munodza uri kuti muchatsva. Rambe mchita matrix enyu iwayo. You tell them the way out. Kuti kuna Kristo akakufira. Come to him, repent. He is ready to welcome you. Iye Mwari kana akafira vanhu, iwe nwasha today. Jesu akafira munhu wese pamuchinjikwa. Iwe unotoshout vanhu vacho vari kundikana. Iye Mwari hana kuwapopotera. Akaburuka akavafira, iwe unowashauta. Thank God hausi Mwari. Ucharwadzi wako kudenga waona imwe timu yapinda. Akudenga kune mwizika. Kuchapinda handimbavhena na Jesu tiri kuenda. Funga kwako wakabirwa anonzwa sei. Ngoti uri kudenga ukatenderera ukadziona kuti but akambondivhara laptop mfesi. Ari kunoko Mwari awo matongerawo. Ndira Mwari denga. Arisire chechi yenyu kana redu. Tino kune mwana ne wrong mindset yekuti kana usingapinde nekuchechi kwawo hauna mati, hausi serious. Svika wakupinda ikoko. Chinongoita kuti usazive kuti uyu hana mate, inyaya kuti hana mate iwewe, chete. Ukabvunza mudhara unoshokwa. Vakadzivisa munhu aidzinga madhimoni. Vakauya kuna Jesu vabvunza kuti vacharwa kumusana kuti maita bhomba mudzivisa. Zvikanzi aiwa iyeyo nyange musingazivane ari kurutivi rwedu. Ngwarira kuti une vanhu vaunodzivisa basa raMwari. Vari kutorecognizwa nedenga kuti they are doing great. Remember, pama awards yekudenga ukazvitarisa, John the Baptist akanzi the greatest among the prophets. But ukamutarisa pama prophets ese, he died as a failure. He was beheaded. Ane miracles akaita ere John? Ahana. Ane mbiri yei yekudyawiza. Jesus was the greatest among the prophets. Warira kuti unogona kutaura John zvisirizo. Kuti hanokuswera achiparidza ari kumvura kana minana toda Mwari wa Elijah. But he is greater among all prophets. Why? Pakauya Jesu ndiye akaita usher Jesus into ministry. Akataudza vanhu kuti gwayana rinobvisa zvenyika. He pointed people to Christ. Every miracle is lesser than salvation. Do you know that you can make hell wakanamatirwa ukapora? Nokuti kupora hakusi kupona.
Nemavanga ake takaporeswa, neropa rake tinoponeswa. Unogona kubenefita kumavanga ushaikwa kuropa. Sawakanzwa verse 5, when I see the blood I will pass over. Kura kuti kana mukasai ropa pato, mukaimba nziyo the worship, munofira mahara worship imo. Mutumwa hasuda kunzwa any song. Ati when I see the blood, which means you must have right application of the blood of the Lamb. Let me finish this way. Chauri kuda chirimo munamwari. But the problem is kuti uri kuchitsvagira wrong realm. Kune chiri ku miraculous, kogoita chiri ku systematic. Ndane 42 years. Makrusade aitwa mazhinji ndaendako. Hakuna kwakanamatiriwa dofo rikaita engineer. Vafundisi variko vari very powerful. But azviite kuti usina chawakafunda ungonzi be a doctor in the name of Jesus. Wotenda parinya totanga takanamatiriwa pakrusade. Haupinde basa. Zviri mu system yekokwaya knowledge on the ground first. Hauna driver's license, unamatirwa unzi driver. Unotiuraya. Sachona hivi mbaruchagwa mumabasa. Vanotobvunza kuti unorigona here kwete wakanamatirwa here. Munamata is qualification yebasa. Grace kubasa ikoko pandonge basa racho richizikanwa. Mwari havana kukanda dombo ranga rina David. David akakanda dombo nokuti anga aina Mwari. The system yesling is a human skill. Grace is not to miss. The system yesling it's man's skill. The grace is for David not to miss. So grace is available, but you lack skill on the ground. And you are still praying instead of learning. There are things you need to learn. And you are busy praying instead of learning. Mwari ngakupe revelation. Kana pane chinoda kudzidzwa nekuzikanwa, zviitike. Uregere kunyanya ubatwa musoro, ubatwe mukati memusoro. I always give this example. Kuti munhu paanoberekwa anotanga kubuda musoro. Nekuti panyika pawauya usati wafamba panoda brain kufunga. Sangofamba ngadzidhonze mushi. Saka tona ana chiremba nyange vakanzi vafunda sei. Vari chinhu chavasingagone kuita. Vanogona kupa munhu artificial hand, artificial leg. Akusati kwane artificial head. Ukatodambuka musoro zvavharana. Musoro uri so valid, knowledge, information iri valid. Unonorarama usina gumbo, usina robo, usina nzee, vanokupa zva-artificial. But kana usina musoro hakuna artificial head. The head must be real. Knowledge must be real. Ngaitsvakwe. Iwo Mwari vachinoda kuponesa vanhu. Vanotanga vaisa research. Kuti ndikadzika ndiri Mwari vanoponerewo, vanozotiza. Vaita kuberekwa nditeka chechi. Vandigamuchire, vandirere, ndozovaponesa. Usavidza kuti Mwari vangu asingagone kuita one time. Kungodzika zvokuti ga. Munhu ngaatendeuke munofira mahara. Ndatouya izvezvi. Kana ungori dzamheni dzichikrosa pasi nezi ka. Ubva utarosa kuti munhu ngaatendeuke ipapo handamafanisi. Havana kushandisa a threat to create fear. Vakashandisa love in a systematic form. Munhu akatoberekwa ari Mwari. Unto us a child is born. Unto us a son is given. Chiri kutaurwa ipapo chinhu wani ndiJesu. Ndiye the son, but he was a child that was born. Kuna kuti Mwari vakada kukupa zvimwe zvinhu. Vanokonzerewa kuti utakure nhumbu yacho uchibereke iwe wakachipiwa. Mary haana kutipa Jesu, akatipa chatakapiwa naMwari kudhara, asiri akatipa. Hosepipe haitipe mvura, inongotisvitsa mvura iri kubva kutepi. Mary ihosepipe yakatisvitsa zvakabva kuna Baba. Amai Maria ndima amai vacho. Maria akasatenda muna Jesu antonyura. Asiri akatipa Jesu takamupiwa naMwari. Iye akatisvitsa zvatakapiwa. Saka pamwe pacho Mwari zvimwe zvanoda kukupa. He wants you to carry the pregnancy and in nature the gift till it helps you. Kutotakura nhumbu yeruponeso rwake. Baba kune zvimwe zvokuti Mwari akada kukuponesa. Ndiwo unoenda kulebha. Afunga kukuponesa, unochema uri kulebha uchiponeswa. Miracle pakupiwa kwaJesu yanga isingaite paida systematic form. Hazvitadze Mwari kungovhura denga Jesu wodzika kuti ndauya wakomana munhu ngaatendeuke. Ndikudzokera mai manje munofira mahara.
But pane mkazi akatotakura numbuso. There are things that God can do in a systematic way. Can we stand? I need to pray. Baba ndinona mata. Ndinotaura protection pa festive season pa maholiday akadai. Mwese ndodaropa. Ndinoidzivisa, ndinoraira. Mweya iropa, ndinoraira. Ndinotaura the blood of Jesus. Ndinosasa ropa regwayana. Vanhu vari pano nemhuri dzavo. Baba pavanofamba, michovha yachakwira. Mweya ichina inoda ropa painosimuka. I speak the blood of Jesus. I speak the covering of the blood of Jesus. Gavachengetwe. Kumweya inoda tsaona. Gavachengetwe. Ropa raJesu ndaritaura pamusoro peupenyu hwavo. I speak life and life in abundance. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless you people. See you again tomorrow by God's grace. Thank you so much.